Aiwa tichida kutenda imuri ya Zimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa paSaint TV basa richienda mberi panapa nhasi ndakamira namukoma Iben Kapingautowa. Koma Iben. Zviri kudidi? Zviro zvingofamba famba zvinapa. Ari uri seutano. Utano uringori nani wovijana. Handiri. Sikuna kwamutongoita iko. Yeah. Alright, muri ya Zimbabwe ingada kuzoti zita renyu munonzani pane vatanga kuona inhasi. Srangi ni ndonzi Iben Kapingautowa. Yeah. Ndo baba urungu wakaruwa ya. Damuziko ora maka sanga na reda muziko rei mwomu. Tukona mlepande jimeso. Damuziko ni naro ndre ruonda. Wakatanga yova. Alright. Saka ruonda yari so far mdago wakarari. Hani wa fuga sataka vata. Alright. Ini gini. Test ya. Test ya. Saka yungu ndi skin cancer. Saka so far tamweda wakona chileva. Wanga wachiti tuwa wadu wa mari kuti tukune uturu wa x-ray ni CT scan. Saka ndio wadu wangani chukumiro kumirezi mbago tukana kune ya nenga chukwanisa akwanisa tu asiro kwenye ugrafi kwenye ukasika kame zenyongo kangu zogezani siri nani vamo wano kuwata amari tukutumira zuri kufamba sei. Vanga da kuziwa zvakare kuti muri kupatemi muri kugara sei muri kudya sei zvizuri kuitika. Ini ndine vakwa kuurungwe ndichava sezindale 2 weeks ndakaya kuno kwarare neuriwa ndikavira nayo. Saka so far kwandiri kugara ndiye akaita kuti ndione wora sei kunge ndichigara ndinge ndichidya zvototi iyo vakwa kuti diwa kuti rent sezvo I town zvaya zvigarwa mahara zvoti nesa kuti chi ungangu rarama uchingoga. So hama dzangu kune vese vakasununguka kutotaura kuno kuchatomisa inyaya yemari ye CT scan pari kudiwa almost plus or minus $300. So kune vakasununguka makasununguka kungotibata panhamba dziri pascreen mongotibata kuti tinge tiri tinobatsirana namukoma Iben hadiri. Vanenge vachizoda nhamba dzamukoma Iben munotibata zvakare tichikupai vane phone muchitaura navo muchibatsirana navo kunyanya zvevanhu vanongoya vataura zvakanaka zvazvo asi tiri kukurudzira tinge tiri tinobatsirana navo handiti. So ngoma Iben kune vakubatsirai so far mungada kuti kudii? So far ndinovabatsira ndiri kuti ndinotenda vanenge vakadaro vasati vabatsira kuti inini nyange nevamwe vanenge vachitaudzikawo vane vachabatsira zvinaviri ichido chavainacho mwari avakomborere. Aiwa tinotenda muri Zimbabwe ngatisaneta tinoda kuti tivaone vachidzokedzana vozviremba vari kuti vakaona skani iyoyo zvichavapa kuti vange vari vanomepa way forward yekuti vachienda panext stage. Tinoda kutenda zvakare Dr. Munyaradzi mureri nekuda kwekumira kwavari kuita namukoma Iben nekuorganiza kwavari kuita medical team iri kubatsirana neichazobatsirana namukoma Iben kuitira kuti tizovaona zvakare mukoma Iben vanaka utano hwavo vadzokeredzana. Aiwa thank you very much maSaint TV family, thank you so much maSaints nekuramba muchimira nesu. Aiwa from angosaini namukoma Iben zvanguva dzichamai chivi